Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share, and comment our videos and enjoy. Oyo tinauya neimwe update yekupisa zvamai manje, update yenyaya yakatenderera zvakanyanya pasocial media yekunzi Jedza afa rest in peace. Tikatoitaura nezvayo, but thank God pakutaura kwedu hatina kuti uyashuwa kuti Jedza irase afa. Saka pane nyaya yayo yaitase yandauya nayo yekuti movie ravaiekta racho, drama ravaiekta racho razobuda manje rinonzi Buried Alive. Saka kana ungosati wariona mhanya izvezvi pachannel yeNice Boom, unoita se kanongonosecha kuti Nice Boom Buried Alive, unoita se unoriona riri kupisa zvaro riri kunakidza. Saka akomana pakaipa kungotendera kwenyaya yaita kunzi Jedza afa, but raritori movie, and movie racho raita se rabuda, drama racho hamunandi rakagadzirwa, vakomana vayo vari talented, and kwangona panzi pana dhafu Jedza anzi Senzeni ozemwa ana Vhovo, ana Netsai, vese ndovabhega, ana Blakey naDimba, even the Nice Boom himself. Saka ndoita se ndongovabhiga vakadaro. Saka ndo nyaya ndoita se yanangofambira zvakawanda, singade kurebesa nyaya ndiregerere. Kana uri munyowani panapa, don't forget to subscribe. Asi kana uri returning subscriber, maoko, don't forget to like this video and also share kune vamwe wanga wachingori waridhi by now, variko ndoziva wanga wachingori waridhi by now. Saka imovie here zveshuwa, saka idrama rabuda riripo pachannel pawo, endai munoriona. Thanks for watching.